Madoka chero ana Mhanduwe hedzinei nhau dzomanhoko muzuva regumi nopfumbamwe mwedzi waChikumi. Nyasi izuva rinonyadzisa munhoroondo yenyika yedu. Ave makore mairi kubva waPatrick Chinamasa wakaenda kovhura zviri pamutemo bhini rokutaira manyara marusape. Wakabva wandonzi newapwere Biniman. Munhau dzanyasi, sahwira womutungamiri wenyika kuda kwashetagwirei azazawo mwe dzache mukutenga mabhazi ari kuita. Mukuru uyu ari kusara nomari inopfuura mamiriyoni 50 emadhora okuAmerica kana atengesa mabhazi kuhurumende. Wamwe idi tinotoona hedu kuti vanondokama mukaka wakakura idi. Rimwe rombe raimbove gurukota rozvomwoto munyika ratongewa kugara mujere kwemakore mairi nochidimbu Nyasi. Samuel Hundenge agopiwa mhosva yokuita uori achiseenzesa hofisi yache akatongewa makore mairi nochidimbu. Zvazongotinetsa kuti sei wiki neuchivhayo aribewo kusungiwa kana kuendesiwawo kumatare odzimhosva nekuti mhosva ibodziyo. Dare reparamende Nyasi raedzawo kutekairirana pabodzi nochikunokuno chapo waita musangano padandemutande roZoom. Wari kuedza kuti wakumbe pfungwa dzowanhu pabumbiro romutemo idzva. Wazhinji wareketapo pamusanganoyo wati vanozvidaba zvochigambacho icho wari kuda kuisa pabumbiro rii. Gurukota rozveutano Nyasi rasungiwa muHarare. Obedhaya Moyo aimbova mushamarari ari kupomewa mhosva yokuba nohuori zvichitevera kufumuhwa kwaakaitiwa mukunokora wakaita wachishandisa makambani akazvimirirawo kunze mari yodzihwa mupengo. Wamwe wakange wasungiwa kare takakumbokunyepai wakatoita wafakazi wehurumende. Ticharamba takaisa ziso ikweyo kuti tione kuti zvichadii. Mudare guru redzimhosva Nyasi, mutongi Charewa wati hurumende ichafanira kuita kuti nzvimbo dzose dzichanyorewa bvunzo dzonyika dzichenesiwe. Wati pokare hurumende ichafanira kugopa zvipfeko zvokudzivirira njodzi yodzihwa mupengo kuwanyori, wanyoresi, wamaki pabodzi nowose wachaita basa pabvunzopo. Heno kuti wachazvikona chere izvi mwedzi uribe kupera nokuti ndipo wari kufanira kunge wazviita. Kwaseke kuri kuwakiwa chibika magetsi chozuwa nokambani yeHarawa Solar. Kambani iyi iri kuringira kuti basa rii rinenge rapera panopera gore rino. Wari kuzoringirapo kare kugadzira mamiriyoni omawati 20 kana wapedza basa rawo. Tinoramba tichiomberera manja. Toringadzo pasi rese. South Africa iri kugona kutanda kuzama pawanhu mushonga unogodzivirira wanhu kubatira dzihwa mupengo. Kuno mushonga wacho wakabva bulletin asi uri kuringirwa kuti ukashanda zvesvinu wachagotanga kuzvinadzirira wegani. Kubudirira kwewamwe kuana Mhanduwe. Nyika yeKenya ndiyo ichange iri imwe yenyika dzomuAfrica dzinenge dzakabata masimba mubazi rezvokugadzikana nokuchengetedzeka kwenyika dzopasi rese. Kenya iri kutora kubva kuSouth Africa mukutenderera kwechimuticho. Munhau yedu yekugumisira yaNyasi, wana chiremba kuNigeria vari kuenderera mberi nokuratidzira kubva zvawapeta zvirauro nonyaya yemihoro isingatenge ba. Hurumende yavo yati wanenge waribe kushanda wachawana ba mihoro yepamwedzi asi iyo wari kuramba wakandodzvanya. Ichokwadi kuti dambudziko riri pasi rese muAfrica. Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.